Tinokwasai mose muzita raJesu. Regai tiende mushoko raMwari nekuti tinoziva kuti munhu anorarama neshoko raMwari, not maopinion kana mafungiro edu, but we only live by the word of God. And all scripture is inspired, is given by the inspiration of God. So dai Mwari vatibatsira, tinoda kutora scripture redu from the book of Acts chapter 20. These are the words of Paul paakanga ava kuenda my last words ake ari kutaura zvikanzi verse number 28 or verse number 27. Let me start from verse 7. I have not shunned to declare to you the whole counsel of God. The whole counsel of God. What everything chiri related kana kunzwisisa zvese zvaMwari. Hatingonzwisisi zvishoma kana kudzidzisana zvishoma. But Paul ari kuti iye handina kumira kukudzidzisai the whole counsel or to declare the whole counsel of God. Therefore take heed of yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. The church of God, which he purchased, not the church of an individual. Time generation yekuti ma-individual, they are having their own churches. Koitozikanwa kuti aiwa ichechi yake yaningi ndio muridzi wechechi. But zvirimo here muBible izvozvo? Ndiani muridzi wechechi according to the word of God? Nemwe scripture Jesu anoti, upon this rock I shall build my church, and the gates of hell shall not prevail. That means muridzi wechechi ndi Jesu. But now mugeneration yedu mao confused kuti noshaya kuti bishop ndo muridzi wayo here kana kuti ndeya Kristu. So chano tine chechi dzavanhu, tine chechi ya Kristu. Hazviso nyaya dzangu zvadzo for today, but tichazoendera mberi tozoti makwai futi. Ana achinzi makwai ndemunhu, but Mwari vanoti makwai angu anonzwa inzwi rangu. So dai Mwari vatibatsira panguva ino tagona kumboita this short study this scripture. Paul achitsanangura pano apa achiti iye I have not shunned to declare to you the whole counsel of God. Therefore take heed of yourself and all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. For I know this, that's the scripture that I was looking for, that after my departure shall grievous wolves come among you, not sparing the flock. Also from among you many will rise up, speaking perverse things, to draw away the disciples after themselves. Therefore watch and remember that for 3 years I did not cease to warn every night and day with tears. So Paul akanga vakuda kuenda mashoko ekupedzisira aino muupenyu. Vanhu vanokoshesa mashoko ekupedzisira. So aya mashoko ekupedzisira aPauro ava kuda kuti aende kuti andourawa, because remember kuti ma disciples ese aJesu kana kuti vese vaiteera Jesu vakaurawa except John anobelieve kuti akabviswa maziso akazoendeswa kuPatmos, wakazonyora the book of Revelation. But vazhinji vana Paul vakaurawa. Now akutaura achiti handina kumira kuudzai in tears for 3 years. Ndakakuparidzirai zvese zvaMwari. But panapa ari kuita warn ma elders kana kuti ma preachers kana kuti ma pastors. Achiti also among you pachasimuka varume vachataura ma perverse things to draw away disciples after themselves. So apa amabhat pa 29 amati ma grievous wolves, makava anoparadza
achasimuka, but vachiparidza zvinhu zvinoita contradict the truth. Dai Mwari vatibatsira. I believe mashoko aPauro aya akazadziswa. Even mugeneration yedu tinogona kuona there are so many things dzekuti vanhu vari kutaura matheories avo, umwe nomwe achiti ndatumwa naMwari, nekuti Bible rakati mumazuva ekupedzisira pachasimuka vanhu vachange vane a form of godliness, but vacharamba the power thereof. Vachaita turn their ears from the truth unto fables. Vacharamba the sound doctrine, vane vasingadi kunzwa dzidziso dzezvokwadi. So we have so many things zvokuti until vanhu vanosvika pakuva confused. So there are so many doctrines dzakaraiswa, of which maybe one of those doctrines ingangova like spiritual fathers, yekuti pane munhu anenge achinzi iye spiritual father kana kuti baba vepamweya, kuti vane vachitogwa vachinziwo ndivo baba vemweya. But ukavereka bhuku raHebrews tinotaura nyaya yekuti iyo tina Mwari vanova ivo the father of our spirits. Saka kana munhu akanzi iye the spiritual father, that means he's becoming the father of your spirit. Atora position yaMwari. Saka uchiona kuti shoko iroro harimo in the Bible, nyaya yekuti iyo spiritual fathers. But ndo zvinhu zviri kurehwa izvi zvitaurwa pachasimuka vanhu vachange vachidzidzisa zvinhu zvemusoro wani yavo. Ndo painzi naJesu, call no man father on earth. But tinana baba kapanyama. But chii chaari kureva? Haasi kureva kuti baba wako vepanyama ka. But nyaya iripo ndeyechi iyo yekuzoti spiritual kune umwe munhu. Dai Mwari vatibatsira. Baba chaivo chaivo havachinjwe. But wabayiwa nekuvachinja. Kanga uchimbori nevamwe maybe vekuNigeria, mava nevekuGhana, mava nevekwakati, mava ne kungochinja, mava nevamwe vamazoona kuti maybe this one is better. But baba vako vepanyama wakambovachinja here iwewe. Saka uchiona kuti ava vanochinjwa ava, that means patova neerror somewhere. Saka chii chiri kuratidza Bible riri kuti Mwari is the father of our spirits. Ndosaka Jesu vachiti kana mava kunamata the Lord's prayer, he says, our Father who art in heaven. Our Father. Ndivo baba vedu vepamweya ivavo, Mwari vari kumusoro kudenga. But panyika pano tina mamendos anogona kunge achitiguida here and there. Tinoona nyaya na Elijah and Elisha, tinoona wana Paul and Timothy. So nyaya idzi dzekuzonzi spiritual hadzina support yema scriptures. But chii chiri kutaurwa inyaya yema perverse doctrines, ma damnable heresies, zvinhu zvichasimuka zvichipikisana negospel rakaparidzwa nemaapostles. Saka kana kutarira kune zvinhu zvakawanda. Ndosaka Galatians chapter 1 verse number 8, Paul achibudza maGalatians yachiti, even we or an angel from heaven come and preach any other gospel than that which we have preached, let him be accursed. Paul aritonzisa kuti kune vachasimuka. There are so many people that are going to rise, vachitaura ma theories, ideas of men, vachiramba shoko raMwari. So ari kuti let them be accursed. Dai Mwari vatitira zvakanaka. So mugeneration yedu there are so many things zvekuti notenda kuti mwana waMwari havagoni kuitwa deceived, because Mwari vane the elected people. Vanotaura muna Matthew chapter 24 verse number 24, vanoti even if possible it would deceive even the very elect. Dai Mwari vatibatsira. Romans chapter 8 verse number 29 inotiradza kuti vaakafanoziva akavatemera akava justifier akavanatsa kuti vaitwe conformed to the image of his own son. So nyaya dzekuti ma-spiritual father nema-theories ari kusimuka mugeneration ino ndezvekunyepa, hazvina scriptural or biblical support. There are so many things zviri kuparidzwa. For example, some will be saying like vanotaura nyaya yekuti kana mudzimai wako akasange asikakupe mwana mukomana, can marry another one.
but zvese izvozvo ma-perverse doctrines. Bible rakanatso kuclarifya zvinhu zvese izvozvo. So uchaona kuti iye zvino true generation ine maheresies akawanda ekuti kuchechi kwakupfekwa uniform. But kuda kubvunza kuti uniform yakatanga kupfekwa rini? Scripture rinotitendedza kupfeka uniform riri papi? Jesu anoti by this they shall know that you are my disciples if you love one another, not if you wear uniforms. But why people are wearing? Because takaramba the truth of God, takaramba the knowledge of God, tikada hedu kusarudza ma-opinions nama-traditions of men. But Mwari vanozoti in vain do they worship me, teaching for doctrine the commandments of men. So there are so many things zviri kuitika in our generation, but dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatikomborera, tadzokera mu truth and sound doctrine, kuti ma-apostles aimbosifamba sei, vaiita sei zvinhu zvavo. Pane zvinhu zvakawanda tichazozvitaura in detail, zvakafanana nenyaya yema-spiritual fathers. I never said it in detail, but maybe I will just give a presentation yandichapa in detail about nyaya yema-spiritual fathers. Then nyaya yemarriage ndeimwe iri kuconfuswa, vaparidzi vari kuparidza zvakawanda ipapa. But dai Mwari vatibatsira taziva kuti requirements Christ ari kudei, because kune vanotenda kuti unogona kuroora zvako vakadzi hobho zvitofamba zvako nani naMwari, but ma-scriptures haatitenderi. Maybe I will just read that scripture, 1 Corinthians chapter 7 verse number 1. Concerning the things which you wrote unto me, it is good for a man not to touch a woman. Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. So kuna pari kunzi murume ngave nemudzimai wake, mudzimai ngave nemurume wake. But kune vanhu vakutoparidza kuti yao unogona kuroora 10, unogona kuroora 100, unogona kuita sei. Iwayo Esaya hazvina Mwari mukati. But tomboti waita mistake usati waziva chokwadi, wagara uri muera waita une vakadzi vako hope, wozoziva chokwadi late, then Mwari mazuva ekusaziva vanokukanganwira. Pane way kana pakadaro, nekuti wakazviita mukusaziva. They wanga uri mumachechi, but wanga usati wawa convinced kana usati waziva chokwadi. But nyaya iri very very important. Kana wakutoziva chokwadi, just know that the perfect will of God, Mwari vakasika one man, one woman. Havana kusikira kuti murume akasikwa mbabvu hobo, but akasikwa ane mudzimai umwe chete. That was the perfect will. So you know there is a perfect will of God and there is a permissive will. Pane zvongoti Mwari vanongoti chiita ine kuti ndizvo zvamada. But kuda Mwari cheko tinokuratidza nekuita the perfect will of God. Perfect will of God is the word of God. Kuita zviri kunzi naMwari tinatso kuita. So generation yedu ine zvinhu zvakawanda zvakathrowewa, madoctrines akaiswa, imwe yacho yakaviolatewa is the operation of the fivefold ministry. The fivefold ministry, which is in Ephesians chapter 4 verse number 11. You know, he gave some to be apostles, some to be teachers, some to be prophets, some to be evangelists, some to be pastors. But you can hear a person saying, I am the only man of God here. I'm the only man of God in Africa. I'm the only man of God in this world. But where are you getting this from? Are you condemning the scripture which says he gave some to be apostles? They are apostles, they are prophets, they are teachers, they are evangelists, they are pastors. Vakawanda. So this is how the first church was run. Yakanga ine the fivefold ministry working. Yakanga isiri church yamuseyamwa vari wani vane church yavachiti isusu tisu ndini muridzi wechurch vachiparidza every time ndivo vega varimo. Ndosaka tine maera atinawo because tine machurch akutungamirwa nevanhu vari one as an individual. Paul was not working as an individual. Peter was not working as an individual. They were working as the board, as the fivefold ministry, vachiminister to the church of the living God. But here zvinoona kuti maeras awanda ekuti kusvika pakuti machurch akazotanga kupuwa mazita, but tinoona pakutanga they didn't have names. Vakanga vasina mazita avaizviti isu tiri vakati. Imwe neimwe church ine brand raira inosumudzira kuti ndakaratidzwa zita saka I will move with this brand. Where are you getting those brands from? Why did Paul, what was the name of Jesus' church? What was the name of Paul's church? What was the name of Peter's church? Vaimbonzi vanani vanhu ivavo. But seita zoita zviwindi zvokupa mazita nemalogo nechichi ekutoziva kuti tatuva church yakati and we are doing this is because we are violating my principles
amwari, because we are drawing people after ourselves. We are building our own brands. We are building our personal businesses instead of building the kingdom of God. But from the beginning, it wasn't so. So it's another thing, an era yakaitwa in this generation. Yekuti vanhu vari kubuild their own churches. Over panapa, I am independent. I am the only one. And they allow hapana nombomureta kana kuti yangu ndine ziva zvose. So we shall see kuti izvo zvaita kuti tive nemaera mugeneration yedu. But dai Mwari vatibatsira tadzokera to the truth. The Bible said mubhuku raJeremiah chapter 6 verse number 16, zvanzi naJehovha, mirai munzira, mubvunze, muone nzira dzakare, mugofamba mairi kuti mugowanira mweya yenyu zororo. Bible rinoenderera mberi roti asi vanhu vakati hatidi kufamba mairi. That's the nature of people. Unoshaya kuti vari kunatsotembei kuramba the truth of God, kuramba the word of God. Dai anga ari my own opinion, but if I'm giving you a scripture showing you that this thing is not right, then you have to do the right thing. The Bible says they shall know the truth and the truth shall set them free. So there are so many things zvingava zviri kuitwa negeneration yedu. Vamwe ndo vanotaura kuti dressing haina basa, but you shall see kuti Bible rinoti chi concerning dressing. For achitaura 1 Timothy chapter 2 verse number 9, women should adorn themselves in modest apparel, with shamefacedness, modest apparel, not with broidered hair, something like that. Izoenda achitaura zvakawanda kumberi, but anobata nyaya yekuti modest apparel. That means vakapfeka zvakadzikama. But here zvino vanhu vanoenda with their maguvha ari panze vachiimba mupraise and worship vakashama. But hapana a preacher kuti aite like kuti ataure those things, because my preacher ari kuti aiwa no makachena, you are smart, Mwari ana basa nazvo. But ndiri kuti inini God is concerned about zvese izvozvo zvauri zvese. God is concerned. Vanoda kuti upfeke zvakanaka. Ndosaka pane scripture ratataura nezvaro muna 1 Timothy. Ukazoverenga scripture again rinowanikwa muna Proverbs chapter 7 verse number 10, rinoti iro, they met him, a woman, with an attire of harlot. Pavhesi ya 27 ichitodzika ukadzira uchienda nayo mberi inozokuendera pa 27 inoti her way is a way to hell. Uchiona her house is a way to hell. Saka uchiona kuti Mwari varikuratidza kuti she was just dressed like a harlot, but nzira yake inoenda kugehena. Saka usazoti I never knew the truth, but Mwari vanogona kubatsira, vari kutokubatsira through preaching of the word and my scriptures, which is what right. It's wrong. You have to weigh modestly, zvakadzikama. Dai Mwari vatibatsira, nekuti Bible unoti murume anotarira mudzimai akamushiva atoita upombwe naye. I like the scripture inonekwa muna Ruth chapter 3 verse number 15. Zvikanzi akati hunza nguo yawakafuka, zvikanzi akadirirwa, akabata nguo yake ikadirirwa 6 magaroni ebhali, 6 munguo. That means ndakamboparidza pane imwe nzvimbo ndikabvunza kuti yenyu inokwana kapu ngani. Tiri mugeneration ine nakedness inotaurwa inonzi nyorera kuLaodicea uti you are naked, miserable, you are blind and you don't know it. Dai Mwari vatibatsira. So what you were saying ndezvekuti Paul paari kuenda ari kuti iye, I know after my departure pachasimuka vanhu, even among you pachasimuka vanhu vachitaura zvisiri mushoko raMwari, perverse things, vamwe vachidzidzisa dzidziso dzakawanda wanda. But iwewe imimi dai machengetedza boka raMwari raakakupai. So what you are saying, you have to stick with the truth. Never usatora munhu as an absolute, because here zvino you tell a person the word of God says, the word of God says, but inonzi achiti my bishop says, my church says. Church haigoni kupinza denga, but chinokupinza is the word of God. Many shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. So my word to you is, let's go back to the Bible. Let's go back to the principles dzaidzidziswa nemaapostles, and we shall see the favor of God, and we shall have rest for our souls. We shall find favor with God, because taakutya shoko raMwari. saDhavhidhi anotaura pana 119 verse 11, shoko renyu Mwari ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Mwari vakuitirai zvakanaka, muva nenguva yakanaka. God bless you so much.